nzara insha. Momzi uyazoziva kuti vabuda vakati vachadzoka chibika. Momzi kuti ndinoda kubuda ke unebaba kuna kuti kubuda ke. Uri kutsamira yani kwa? Apa kana ndiyo ndasione panapa sha. Uremerera momzi. Apa ndiri safe ndatombodya pana ino. Uwo tumbudya kuini ndida kubuda ndoswera ndisipo umira mama unodzoka nguva ipapa. Uzodya paanodzoka unodya kuwemwede kwa. Ndaona keki mfiriji ndola ndikubuda. Keki ndere kuchechi. Notice apa special. Saito ngwana mdiki. Na ndide so ndakaiswa pa special plus 10. Njadi futhi. But ndinenza. Sana ndisakujena. Fredemini. Nonto. Nonto, tuzokubona ukuthi tukwizeni. Kara. Masista vari kudyiva kutemberi. Ndokwanoenda vakabata mabhaibheri. Vonai, muri kudyiva kutemberi. But mfano wangu ngatwira. Mumzika uya ndiwe wachika keki. Yeye ati twira na Captain Yummy. Captain so show una dewa uri nyama inona ka unachiwa ndakakusi. Saka rukusekerera. Oh man. Ndozisiye zvauziere keke. Ndora kuzokwana. Amfundisi anokwana rasare. Ndoba pana ikudzai kwa maiti. Makaba kaimba naka kwazvo. Ndafara. Netis. Maiti. Kono ndozoti pane keke wani. Chirongwa chakanaka ichi. Kwiwa utauri kuti kune keke rakanaka kudai. Ndipe banga mani wewe unoramba wakasitika kudaro sei. Kwiwa unobata kunge uri kubata zvino. Rakagona kwa. Unozoti kune keke kudai uchita zvana zvino. Ndora wawandedzera. This one right. Iri. Wagona mtukuru. Kundishedza kuno ndo kwagona. Kunoenda sadaro sei. Apo wandigonera nzodzi. Nai ndimiwa nzodzi neyo tizi namati munondishura chokwadi. Kochikwa nzodzi andini ibhedhera mbere. Arisikekere pano iri arisikekere pano yango dera ngari bhedhere nyanzodzi mesvika ranyuborwa ere kekera chokudai. Wani kutaura ne. Mambondipere chanza ndimasvika muchingo jambiro nemiyo chokwadi. Chokwadi vana munondishura chokwadi kekeri ndere kuchechi rakanzi tichengetwe pano. Saka wandishedzerei alright. Ndada kudedzera handiti ndakutarisa big mangu paya ndikati handina maflyer eku ultimate adrenaline seekers kuinyanga kune trip iriko yemacouples chokwadi ndoyandati ndiuye kuno ndikupewo flyer munoratidza muroora wangu. Wandiudza murodhi kanita ndikuti handiti ndibando zvandoda unokuratidzai kumba. alright kunyanga kwacho saka kuri zvinoita mari zviri kuendwa rini. Mfuke hanzvadzi muroora wangu akauya pano last week achichema achiti hanzvadzi yenyu haina kana nguva neni. Saka ndandoti ndimi vanhu vacho vanofanira kuenda kuinyanga sezvo iri couples outing kubva musi wa11 kusvika musi wa13 February. Munochitwa nezvei nyanga hanzvadzi? Kune maquad bike, target shooting, hanzi paint bowling what. Saka zvimwe zvacho zvakawanda maactivity acho saka kuti ndikudze nemusoro zvandisingaita. Dai wataura. Ndosaka ndachida kuenda pano kuti ndikupei flyer. Asvika pakutopera akazara bag. Anyway hanzvadzi iyo haisi nyaya. Nemurume wako urikuenda. Obviously ndiri kuenda. Totokuenda izvi zvimakeka ako totoenda. Handi. Mazuva anakwa.